Umambo hwatakapiwa nejama hatiregererana amai tasumudza hana dzenyu tikati musafuraidze mubate ndaza arero Ngomira shoma mama ngomira shoma ndida kuvaswera naika mukavaya kundikwesha stereki ndakazarirwa sekutaura ndinazvo saka ndati ndinoziva ndakadya mandiri pamatare naika sako ndikosumudza hana amai chete kuitira kuti friday vanobata ndaza nekuti ndaziva kuti vane zvekuparidza nekuti varongedzerwa naika saka ndiri kutenda basa rakanaka ndati nditsike chete mukoma wangu mukuzeya sekuti izwi rataura mangwanani eh, emusi ekubva friday tichienda musaturday rakati aiwa izwi iri charakandishamisa rwendo rwuno rakanga risingawanze mashoko ah, ah. raiita rairi raiita raiita sekuti ipapo rakabva rataura chiti aiwa nyika ino yemacheki yaiputirwa nemhute mm, mm, mm. zvino chaipa kuti mhute iputire ndini ndauya nacho aleluya aiwa ndezvavanoziva vasingazivi havazviwani aleluya ndakati chaipa mhute yacho kuti putire ndini ndini imi izwi iri rakandinakidza kuti haraitaura zvinoitika svondo rinouya aiwa maibva mazvionera papi ipapo pakanaka ipapo hmm. apa hapasi pekuti bhozi inoziva usiku kune usina makore eh, eh. kana mhute inenge isingaoneki ende vanhu vakatei vatone mazuva mairi varipo handirika hmm. vasingaione futi chi hmm. mhute yacho aleluya asi takati kuchinopangura kuti takatozokumbira kuti hatichaonani kwatotena aleluya takati aiwa kai mhute toziva tikati 6 zuva rikati bha nemhute inobva yakwira ichibvaira sei asi iyo yakandishamisa yekumacheka haina kuenda ndakatozokumbira ndakati naishi kwenga taatopana 10 kuro muteya iri kuwedzera pane kuti iende iri kuramba ichikuenda sei ichingowedzera mm. ndezvababa wedu haleluya zvinodhura izwi iri rakandirangaridza 2008 mm. tanamata padombo shava mm, eh, vakomana izwi rine mapaunzi haleluya rine mapaunzi mazuva iwayo kwaityisa mm. izwi riya rakati rauya mm. rakati ndini mugadzi weparamendi mm. ndini ndogadza parliament haleluya parliament yenyu machena vachiunza muno parliament vakanga vazviona kudenga ndopavakazovaka parliament yenyu yemuguta saka rikati saka ndakumbokugadzai parliament kana yagarwa kudenga baba vekudenga vatitumira chipo paramende yagarwa kudenga baba vekudenga vatitumira chipo kune paramende yagarwa kudenga baba vekudenga vatitumira chipo rakabvisa vanhu pamoto mm. rikavaisa papasina moto mm. rakati da kuti muzive ndini izwi mm. mozondiudza kana matonhorwa apedza kudaro rakati ndagara parliament yenyu imimi Eh, kuti mundizive kuti ndini izwi ndakugadzirika ngaikomborerwe harina kumbonyenyeredza vakati afrika ino ngaikomborerwe kudarika nyika dzavachena mm. Haleluya. Asi pakati pekukomborerwa kweAfrica, nyika yemaZimbabwe inenge iri pamusoro peAfrica. Ah. Mm. Nekuti zvakanyorwa nababa kare kare. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ah, ndodada naro. Amen. Nekuti ndiri kuzeya zviri mubheti mai. Mm. Sebasa rakaita sei? Rakanaka. Mm. Nekuti raindiita zvandoona kuti zvinobatika. Amen. Paramende takagara. Mari takaibata. Iye isati yemaUSA ndirakataura kuti ayewa mm. ndakumbotora mari yevachena ndimbogadzira handida kuti mumbotsvukira shoma mm. handitika mm. ndakati mese imi hapana kana aifitwa nehembe haraichitaura hembe dzisingafiti eh, eh. nguva iyi hapana ainzi business man hembe yanga isingafiti bhozi aiva nestress bhozi mushop mune mine maputi haamanejeke maputi machangiza haamanejeke hakuna maneja anena nomaneja machangiza musupermarket haleluya saka aingomaneja weti wezita asi chaimaneja kwapana sei hapana saka hembe yanga isingafiti mm. asi mweya mutsvene wakati ndakuda kumbokuitirai zvidikidiki kana ndaita zvidikidiki mungozoziva kuti nyika ino ndeyechipikirwa mm. haleluya zvazingataurike mazuva kuti mugabe nachangirai vangagare table imwe chete mm. takutaura nekuti vakafa ibasa remweya hapana anotibvunza nekuti vakafa haleluya Zvasarira kumabhetimaya edu chete. Isu tinoziva pane tsotso dzacho. Idzi toti tsotso dzaAbrahama, tsotso dzaIsaka. Hamuzive padzinotsotsionyorwa. Haleluya. Haleluya. Ndoda vanoziva padzotsotsionyorwa. Vanotoziva pane hunde yacho imi. Ndo vanoziva tsotso dzacho. Haleluya. Saka tiri kutaura basa rakanaka. Saka izwi rakatipa chirawe. Zvimwe kuda wapedzera kunamata pano zuva ranhasi. Kana uri kuSouth Africa uchanoti kudii? Kana uri kumaBritania uchanoti kudii? Uchanoti wakaonei? Haleluya. Kana uri kuNamibia uchanoti wakaonei? Ndafara mweya uchitaura pano. Ukati chirega yekugarira. Haleluya. Kana panofamba rwendo rwomweya muimbiri ungoti vakaenda. Ko iwe? Musondozi woti vakaenda kwaMutare ko iwe? Musadaro ungoti vakaenda ko iwewo? Haleluya. Saka uchaenda uri kunotaura zvawakaona. Nekuti isu pano tiri kuzviziva kati. Handiti? Indakafarira izwi futi ndati ndofara chinhu chine chipegi. Izwi iri rakataura richiti madecoration amunoona aya anoitwa panyika panapa akabva kudenga. Indangoti kuparidza. Haleluya. Ndakazodzidza ndikaona kuti vari kupimba mabhazi chaiwo chaiwo. Mabhazi vari kumapimba izvi vari kupimbwa. Bhazi rese miri wese rine rine tumalights totanga mahombe. Robva tati tudiki tinoti tsarararara. Tinoenda kumashure. Haleluya. Chitima chitima ngwe ngwe. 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 Chitima chitima ngwe. Aiwa izwi rinodada madzibaba. Haleluya. Nekuti ukaona vanodekoreta maraitsi ezvino vane mamwe vane mamwe ekuti nechiti rikati nga. Robva rati dzi. Roti nga. Roti dzi. Ini ndakaona rekudenga. Vakati tower right. Harina kudekoretwa nemunhu. Vakati tower right. Rikati nga. Rikati dzi. Rikati nga. Vakaona mujaho wenyenyedzi. Rikati wa. Imwe yoti ndasarira. Yobva yati wa. Imwe aiwa. Asi kana zvataurwa nevakanga varipo. Unoti nyambo. Haleluya. Inotoda akanga aripo. Achiziva kuti aiwa iri idire hwai. Hakusi kunyeba. Haleluya. Tikutaura basa rakaita sei? Rakanaka. Takutaura tichizarira masoro. Aika. Tichitaura mutakuna zvewechi. Wekudenga. Izvezvi madzibaba ukataurira anga asi pano kuti vakuisa nyambo. Haleluya. Amen. Haziyo tiri tiri kudenga rinototi nga. Rinoti dzi. Rinoti nga. Rinoti dzi. Zvototaurwa neni ndakariona. Haleluya. Amen. Asina kuzviona azvitaure. Haleluya. Amen. Saka tine mutambo wakanaka. Takapuwa basa. Ini handichamirira zvimbiso. Ini kuti ini ndinotaura zvandakaona ka. Kutoti uriziye unge watoona zvarakaita. Haleluya. Saka ini ndakariziya madzibaba. Nekuti ndakabva ndaona bhazi rakadekoretwa. Chitindo musere musere vamwe vanogona vakanzi nyenyedzi vanogona vanogona kufunga kuti pamwe pamwe musoro wetsvimbo ndozva zvakaita nyenyedzi yacho. Kana mukanzwa vataura vachiti chitima aewa chachaka kutobuda kunze kwemasowe. Haleluya. Aiwa haina kubiridzira. Ndati izwi iri charakanakidza kumacheke rati mangwanani rakataura rakati rwendo rwuno hatidi kubiridzirana. Chinhu chakazondipa mubvunzo baba Abhekurava ndechekuti saka kunonzi kwakachena ndekupi? Haleluya. Nekuti izwi rakaema magwedza rakati ndoda kuita kwakadii? Kwakachena. Kwakachena. Hatidi kubiridzirana. Vanhu masikati vanga vakavhura chi maziso kuti kwakadii? Kwakachena. Harina kuita kwakachena. Masikati unoziva kuti rakanakisa. Masikati acho rakabva rati ndanzi usavate pazambara nhasi. Usasare kupi? Pazambara. Mabhegi. Hanzi uya pai? Pazambara. Hanzi uno vamwe vakatosara. Handiti? Asi vanonzwa vachiita sei? Ndichitaura handiti? Vakatongoti aiwa zvataura nababhe kuya vakakuti itsika yaro matauriro. Haleluya. Izvezvi akatomu akanga aripo ari kumabhegi asi ari pamacheka haana chakadii? Chakaona. Asi aipe papi? Madzibaba. Hazvina kutanga nhasi. Ndozvakanzi vamwe vakamuona achiuya, vamwe vakamuramba Johani. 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 Ndotenda. Ina handitende munhu anouya pano opupura mweya kuti musazorisiya izwi. Iye obva aenda. Ko imi muri kuenda kupi ndaipo? Haleluya. Amen. Imi ndimaona chokwadi. Moti musazorisiye. Ko imi makufuratira muchiinde muri kutoudzaisa kutofamba naro kare kare eh. kuti mutowana kuripupura hunge tiri pano eh. saita hatisipo mairipupura aleluya amairipupura kuti maiwana pasina vanhu mm. saka munotowana paine vanhu vakariteera ndiri kupembedza izwi iri nekuti rakati matango emazaruro ajakobo mm. rakati mwana baba akabara mwana akabara dangwe anomutumidza zita rababa kana kuti raamai mm. anenge achitaura kuti rudzi rwangu ndasika baba nekwaruchaenda nechizukuru mm. rune parunotangira mm. nekwarunoenda haleluya haleluya saka ndinotenda kubasa rakanaka toenda tigarisana zvakanaka tiine mutsara havasati vadzokera vaya takavaona chakandifadza ndechekuti havana kuenda kudenga mm. vakanyura pasi mm. saka tichinawo mm. pamwe zvimwe kuda munogona kuvaonawo futi tikanamata zvakanaka friday zvachipembedzwa nemukomana yaka munogona kuvaona nekuti havana kuenda kudenga ayo vakadii vakanyura pasi pamanzwa papaanzi pakazobuda nyedzi ini chandakafarira mweya mutsvene iko vanhu vamwari pane chinhu chinongoitika kamwe chete chobva chanyura chakadii chakadaro saka dzimwe nguva dzinobva dzaita kunge coincidence yechinhu chachagara chida kungoita sechida kuitika mm. handiti mm. asi peg yandakafarira pamacheke ndeyekuti rakavambira pano mm. kuti zvamakamboona zviya zvandinoita rwendo rwuno zvakapfuura pane zvamakambodii zvamakamboona haleluya amai roda makazvinzwawo asi mumwe munhu akatotadza kuenda kumacheke kunoona zvakapfuura zvipi izvo zviya munosara muripo haleluya amen munosara muri muripo muchinzwa ndobva ndafunga amai azodwa ndaive navamwe amai vedu vatainamata navo vaizodwa vainakidza fani mm. vaibva vati basa remweya raitwa vane muitiro wavaita so mm. vazara nebasa remweya mm. haleluya vaibva vati vane maziso havaoni asi havaoni vane nzeve asi havanzwe baba filipi vana vako havanzwe ava haleluya haleluya saka ndiri kubvunza kuti munawo here maziso muri kuonawo here haleluya saka ndinotenda tigarisane zvakanaka tizarire masowe haleluya amen.